Wemnet's boy, the ring Marshal, one Murungu Wakajetko Pass Zimbabwe, Nasinda Panons prison day Chigudo&Cody. Jumwe about Nasi. That's Mawani. Mawani, Ukutombo tiridzirere nasi. Tutoriza. Yeah, ndizvo tinoda. Right guys, this is Marshal. We atogumbuka so akutoridza anototama majaivi. Makudo, are you dead? Are you there, Makudo? Makudo. Yes, I am. Makudo. Heavy. Today, Parku Pisa Panam. Okay. Ingrid, the today what? The today what? It is going to be fantastic. Super calafragilistic. Surprise appearance. Happy. Chigudo&Cody. Yeah, man. Don't be now backstage. Coach. Don't be now. Obvious, panenge takuridzo. Ndukudeko. Makudo apererwe. Makudo apererwe. Chibotipoka something. Rega ndiva varaitse, ndiva dangatse, oko kupera kwegore ndechemba ngoma ende haisi nyore. Rega ndiva varaitse, ndiva dangatse, oko kupera kwegore ndechemba ngoma ende haisi. Watch.